Wazwai vana vaMwari, tinotenda Musiki nevhiki yedu ndinoimba tiri kunamatira vhiki iyoyi tichihwedera pakundopendera kumusangano uno watinawo. Mwari achatikomborera. Regai tinamati. Kuna Mwari Baba naMabodi Jesu Kristu nekuwadzana kwomweya mutsvene tinokutendai. Tinokutendai nemazuva ose amafamba nesu. Chivai nesu pazuva ranhasi. Taurai nesu varanda venyu takateerera. Tanamata zvose chipota muzita raJesu. Amen. Zuva ranhasi manje, nyaya yanhasi inotogwadza kusiya, asi nyaya yanhasi inogwadza boka ratine musangano naro. Musoro wenyaya uri kuti iyo, as I work, I go with my gifts. Apo ndiri kushanda, ndichaenda nezvipo zvangu kuna Mwari. Apo ndiri kushanda, ndichaenda namatithes angu kuna Mwari. Apo ndiri kushanda, ndichasapota maprojects ose ebasa raMwari. Local wise, conference wise, global wise, ndichawanikwa semushandi anowanikwa achitaridza kuti une zvipo zvaanobvisa kuna Mwari. Saka vhesi yataverenga manje panapa iri kuti iyo, Mapsarema 116 iri kuti panapa, kana tingaitarisa pavhesi 12, ndichavigireiko Jehovha pamusoro pemikomborero yake yose kwandiri. Manga muchiziva here kuti kungova pabasa koga so chikomborero, zvandiri kudai ndiri pasta chaiko so chikomborero, kupiwa mukana newedenga kuti iva muranda waMwari anoparidza shoko raMwari. Manga muchiziva here kuti kushanda kwaunoita uri mukambani yaunoshanda mukambani umo chikomborero. Kumuka mangwanani oga uchioneka mudzimai, uchioneka murume, uchioneka vana vachiti dedhi munoenda kubasa here, woti yes vana ndava kumboenda kubasa. Chikomborero ichocho mani ndo chiri kunzi panapa naDavid, ndichamuvigireiko Jehovha pamusoro pemikomborero yake yose. Takakomboregwa isu. Ende mamuchiziva here kuti kana uchishanda so, vamwe patiri kushanda company house tinopuwa. Ende ukacheka musha wako wavakaiwa, hauna kupeta sei company house yaunayo. Unopinda murumu, wapinda murumu, kana muenza akatouya anotorashika marumu uri mucompany house. Chikomborero ichocho, giza pamusoro pemba riripo. Iwe kumusha kwako, pamba pako chaipo, unodziisa mvura pachimugomo chakasviba kuti ndo. Wakajega chimugomo ichocho nezvitina. But pacompany house pawakabuya, vamwe vacho vakakuprovide namastove. Saka isi kuti as you work uri kurangarira here chikomborero ichi. Vamwe vedu tinomanya namacompany car. Tichinja magiya, tirivhesa mota. Chikomborero. Vamwe to an extent yekuti iwe nemotokari inodana zita rako hausati wava nayo, ende hautorina. Wava namakore mazhinji pabasa, ende vanokuona vachikumisa, vari kuona uchidhiraivha. Saka panapa pari kunzi panapa naDavid, ndichavigireiko Jehovha pamusoro pemikomborero. Vamwe kaba unoshanda even zesa hamubhadhari, hautombozivi kuti kune bhiri yezesa. Mvura haubhadhari, mvura ichakawaya. Ukaita mistake yokuti yarara ichibuda, unongoirega ichibuda because hapana chimwe. Asi panapa kunzi naDavid, ndichavigireiko Jehovha pamusoro pemikomborero. Tokomborerwa zvakasiyana zvo. Mamuchiziva kuti kuna umwe so wokuti haazivi kuvata muchipatara. Vamwe vacho tikandova muzvipatara, mumwe macho matinopinda ndorangarira ndichishanyira vamwe pachipatara paColin Sanders.
negrade vegrade ndokushandira vakasiyana siyana, but pane pandakapinda mune imwe ward yegrade yakakwirira. Ndakadzokera kumangana naye madam, nhasi mandapinda kuita semuloji, kunge muhotera mune mugwere ari kunzi mugwere, but magadzirirwo amakaita makanaka. Tiri kuti baba, tiri kuti mai, chikomborero ichocho. Asi chikomborero ichocho, as you work, go with the gifts to the Lord. Mapisarima yoyo 116 verse 18 yoti iyo. Hatiranga avunza panapa, ndichamuvigireiko Jehovha? Chihwai mhinduro yacho, kai ndichakubayirai zvibayiro zvokuvonga, ndichadana zita raJehovha. Saka apo pamubvunzo achiita sokuti haazivi zvaanoda kuvigira Jehovha, asi pamubvunzo waambobvunza ava kuti iye, ndichakuvigirai zvibayiro zvokuvonga, ndichadana zita raJehovha. As I work, I will go. Nezvipo zvangu kuna Mwari. Ndorangarira jaya mufumini atsanangura zvose pana Mark chapter 10 verse 21. Ataura kuti izvo ndakaita, izvo ndikaita. Okay, one thing thou lackest, go and sell everything that you have and give it to the poor. Kwai face yejaya mufumi yakatanga kushanduka. Mamuchiziva here kuti pazuva ranhasi vanhu vatiri kutaura navo nhasi havadi kutaurirwa pamusoro pekuuya nezvegumi nezvipo kuimba yaMwari vazhinji vacho. Havadi. Vanenge sejaya mufumi. Rekedzai tipo Genesis chapter 28 verse 21, kana tikaitaurisa tinogona kuona Jacob panapa ari paBethel achivimbisa Mwari, achiti Mwari, imi mukanditendera ndikabuda ndikadzoka. Inoda kuverengwa iyoyo Genesis chapter 28. Ndikaitimaina pana Genesis chapter 28. Genesis chapter 28. Iri kuti kudiko kukaipapo. Rekedzai titange paverse 20. Jacob achipa mhiko semhiko dzatakapa tisati tawana mabasa avo. Wakapa mhiko ka? Usati wava nesi wakapa mhiko. Usati wava mukambani wakapa mhiko. Usati wava teacher wakapa mhiko. Ndisati ndava pastor ndakapa mhiko. Asi mhiko idzodzo uchakamira here padziri? Iwai mhiko yaari kupa. Ipapo Jacob akapika mhiko achiti, kana Mwari akava neni akandichengeta panzira yandinoenda, akandipa zvokudya ndidye, nezvekufuka ndifuke. Muri kumweyo? Waida kupiwa zvokudya? Aida kupiwa zvokufuka? Ndo zvimwe zvataitaura isu tine zvekudya. Ndakamboona vanhu mana okay, mana team vachisunda matroliso. Woona kuti vanhu ava mukambani yavanoshanda umu, pabasa pavari vari kupuhwa kuti vawane zvekudya. Ndakamboona, handingambooni vanhu vakashama, ndivaone vakashama. Vangapfekawo maminiskets, yes, but vane something chakavaputira kutaridza kuti munhu umwe neumwe akakomboregwa pane zvekufuka. Kukaina iye, ndichadzokera norugare kuimba yababa vangu. Jehovha uchava Mwari wangu. Verse 22 yoti, neriri ibwe randanisa rikava shongwe richava imba yaMwari nezvinhu zvose zvamuchandipa. Zvirokwazvo ndichakupai chegumi chazvose. Mamuwere Jacob ari zvirokwazvo ndichakupai chegumi chazvose. Ende Mwari haakangamwi kazvawakavimbisa. Mwari haakangamwi mhiko yawakapa uchibhabhatidzwa. Mwari haakangamwi minamato yawakanamatisa vafundisi uchida kuwana basa. Mwari haakangamwi. Mwari haakangamwi izvozvo hazvikangamwi. Asi Mwari nhasi ari kutsvaka kuti as you are working, are you coming with the tithes and offerings to advance my work? Matithes and offering ngandikudzei, haasi vaRevhi, havasi vafundisi, naivo vanobvisa. Maiziva here nyaya yematithes and offering haina kutanga vaRevhi varipo. Cheka kuna Genesis inyaya yeobedience. Panonzi usadla muti, hapana chechi yanga yavapo, hapana muRevhi anga vapo, aiva Adamu naEva. Rangarirai imi kuti nyaya yacho iyi ndo nyaya inomaka salvation yako.
kaine murandakadzi mai white kana munhu achidya chegumi nechipo ari kubringa ari kuisa darkness into the church. So what is the first church? The first church is your family. Rovai chegumi baba, rovai chegumi mai, muri kuisa darkness mumuri menyu. Ndosaka tiona chero vana vakapasa mabasa achanetsa darkness. Chero vana vasikana ukavanavo vakanaka chose akambokura ita zvokuti ari kuteerera zvese zvinomitisiwa pamba panoshayikwa muchato. Darkness into your family. Ongororaiko zvino mukati memhuri mako kudya chegumi wazviisira shamhu namari. Kuna mari hazvibatani zvinofa zvisingabatani. Uchafa uchingowa mumba yekambani chero nomusha wovaki paunozama kuitawo zvimangarikuni zvotanga kuita mapundu pamaziso. Darkness iri kuchurugwi. Paunozama kuita zving'ombe zvinobiwa, darkness inokutererera. So as you work, bring the tithes and offerings in God's storehouse. Ndinofara pana, ndinofara na Joseph weArimathea na Nicodemus pana John chapter 19. Mukandiona varume ivava, Joseph of Arimathea na Nicodemus. Jesu wedu warembedzewa apa pamuchinjiko. Joseph weArimathea na Nicodemus. Kukaishoyekwa izvozvo ndivenga 19 dzaJohani verse 38. Joseph weArimathea waiva mudzidzi waJesu chinyararire. Akauya kuna Pilato akakumira Pilato kuti amupe mutumbi waJesu. Joseph weArimathea akamubvisa. Nikodhimo uya akambouya usiku. Kwai wakauya ane mura, ane airosi zvakavhenganiswa namapaundi ane 100. Ipapo akatora mutumbi waJesu ndizvoka. Panzvimbo iyo paakaroverwa pamuchinjiko pakanga pano munda. Imomo maive nebwiro rusva makanga musina kumboiswa munhu. Joseph weArimathea na Nicodemus vari kuplaya a major role kuna muponesi wavo. Hello? Joseph weArimathea vadzidzi vanga vaperekwa. Mamuchiziva here kana uri professional munhu anomukira zuva nezuva. Vadzidzi vaperegwa, vana mai Maria vaperegwa, vese madzimai aya aida Jesu aperegwa, John the beloved waperegwa. Haazivi kuti odina because izvi zvaireva kuti muponesi aizovigwa secriminal. But Joseph of Arimathea, Nicodemus the professional, what are they doing? They are closing the gap. Ndikuverenga pana Desire of Ages panapa pa chapter 8 in Joseph's tomb. Pane statement inoti, the help of these rich and honored men was greatly needed at this time. They could do for their dead master what was impossible for the poor disciples. Iwai ma professionals, iwai ma nurse, iwai vatungamiri kuma department akasiyana siyana, ma accountant, iwai ma accountant, iwai ma accountant, iwai ni ma manager, ma general manager, iwai ma headmaster nasi iwai. Kukai ava zvavakaita ava, they could do what was impossible for the poor disciples. Church inofara kudada nemi man. Uwepo weipa church, muri nurse, uwepo weipa church, muri mutungamiri, muchinda kubasa, muchimukira, muchipiwa mari, vamwe vana mbuya, vanofara kuti tine chikomborero pa church, but zvinowisa urombo pane imwe church. Unogona kundoona kutika ari kutobvisa ndimbuya chegumi nechipo, asi unomukira ende mbuya ivavo ndivo vauri kupa futi mari, ndo vari kuuya nemari. Iwe uchita zvikwani, uchita zvikwani. Ndinorangaridzwa nyaya zvakare yaMary weBetania, Mary weBetania pana John chapter 12 verse 3 to 4. Kukai wakauya akatenga mafuta anonhuhwira. John chapter 12 hatidi kuikumira kai panapa
Zvino Maria akatora paundi yamafuta enado ano mutengo mukuru, akazodza tsoka dzaJesu, akapisika nevhudzi rake. Imba ikazadzwa nokunhuhwirira kwamafuta. Amen, vana vaMwari. As I work, I will bring my gifts to God. Mary weBhetania unoziva zvaakaitirwa naMwari wake, ari kuti Mwari wangu zvamakandiitira ndinokuvigirai zvipo. Ende hana waakaudza. Kana ukandoverenga muna Desire of Ages inokuudza kuti even perfume iyi yakakauka yongohwikwa kunhuhwirira. Ihwai maprofessional. Kana wavakupa rega kutanga waridza hwamanda. Chipo chako hazvina basa kuti chizikamwe nevanhu, ngachizikamwe naMwari. Kwai vakangowa kunhuhwira chazondigwadza pavhesi 4. Ipapo kunhuhwira kwava pazodza Jesu. Mumwe wavadzidzi vake Judas Iscariot wakanga achazomupandikira akati, mafuta awa akaregereiko kutengeswa? Mari ikapiwa varombo. Halo? Ende moziva kuti Judas anga akadzidza ini? Hai kwaifani pavadzidzi vaJesu vose ndiye anga akadzidza kudarika vamwe vose. Chief Financial Officer angane accounts dzose uri kugwadziwa. Kwai haana kureva izvo kuti warangarira varombo, kwai yaiva mbavha yaiba zvaiswa. Saka unogona kuona kuti maprofessionals vazhinji pakuti basa raMwari risapotewe ndo vari kuhinda basa. As I work, I will go with my gift to Christ. Tichisummarize, kune mhando 5 dzevapi. Number 1, mukati mechechi muno umwe asingapi zvachose. Number 1, happy, gives nothing. Clerical records ariko, treasurer's records hako. Number 2, selective giver, unopa project ya ada. Paada unopa pa project ya anongo washida. Ane favorite project. Family life unopa. Zimwe program happy in number 2. Number 3, umwe mpuwa tinayo anozi occasional giver. Anopa achijamba achiuruka. Ukamona muna January, momona muna April, mozomona August, mozoona muna November, atozorora. Occasional. Kuna unzi impulsive giver. Uyu unoita sechigayo chedizili. Unotanga akiringwa kuti ape. Unoda kwaya faith imuimbire kuti ape. Kana aimba ozunguka opa mupiro kuti chechi ivakwe. Impulsive giver. Bali Mwari ngavonga. Kuna unonzi committed giver. Unopa nemoyo wake wose. Amen, vana vaMwari. Vakaropafadzwa vakadaro vachapa nemoyo yavo yose. Pamanero anasi nakunamata. Titi Mwari, as I work, I have to go with my gifts, my tithes and offering to the storehouse. Ngatinamate. Mwari Baba tinokutendai nekuti matigonera. Matipambukana Mwari wokutitaridza kuti tichibata mabasa. Makatipa mikomborero yemabasa. Tiri mudzimba dzekambani. Hatibhadhari magetsi vamwe. Tinodzidzisirwa vana nekambani. Tine mota dzekambani. Mikomborero iyoyo. Tine zvekufuka, tine zvekudya. Chitiregererai Mwari patanga tisingabvisi zvegumi nezvipo. Asi nemharidzo ino toda kukoka hunhu hwaJoseph weArimathea, toda kukoka hunhu hwaNicodemus, toda kukoka hunhu hwaMary weBhetania. Tiregererei patakakuresherai. Namata chipota muzita raJesu. Amen. Dai Mwari atikomborera edu. Tosangana mangwana. Amen.